Bato rinotungamirira Zimbabwe nechisimba robuditsa ugwara hwaro hwese mushure mekunge vataura mashoko emakuhwa. Hazvina kumira zvakanaka kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Ndadzoka ndine nyaya ndiri kusangana nayo panapa iri kubuditswa nevanhu vekuZANU-PF vari kunzi President Mnangagwa is aware of high-ranking ZANU-PF officials who want him out of power despite spirited campaigns to push for him to rule beyond 2028. Ndo mashoko atiri kusangana nawo ari kubuda nekune vanhu veZANU-PF varitaura kuti vaMnangagwa vari kuziva vanhu vari kuda kuvabvisa pachisimba. Zvinhu izvozvo zvabva zvatanga kuita coincidence kubatana kuona kuti pamazuva maviri adarika ayo President Emmerson Mnangagwa vakabuda vachiramba kumhoresa mutevedzeri wavo vaGeneral Chiwenga uyo anova munhu akavapa simba rekuti vazodzoka vave pavave iko zvino mushure mekunge paitwa kuiyaya yakaitwa nemauto yakabvisa vaMugabe the late pachigaro. So iko zvino vava kutaura vachiti vari kuziva vanhu maZANU-PF officials vari kuda kuvabvisa pamupower vasiri kuda kuti vange vachitonga kudarikira pa2028. Asi kunyange zvazvo vanhu ivavo vari kubudawo vachikambena vachiimbawo panoimba vamwe kuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachiripo vari kungoti vari kuvaziva zvakadaro. Zvinova zvinhu zvatiratidza kuti ivo vari kutonga nyika nemakuhwa, vari kutonga nyika vachiratidza ugwara hwese nekuti dai iri nguva yaizikanwa zvinhu zvenyika yeZimbabwe, nguva yavaMugabe, it's either maitonzwa pakuimbwa nziyo dzemagamba dzakaita mukurumbira dzaiti ye kana kuti waitozonzwa kuti munhu adzingwa basa akusungwa akusangana nemhosva dzake dzaanenge akapara, nekuti munhu wese anenge achishanda neZANU-PF ane mhosva yake yanenge akatogadzirirwa akatoisa pasaidi. Vanotomusiya either akaita hori kana kuti akaita sei, vanomusiya votanga kushanda naye akadaro. Musi waanongonzi akuda kupanduka ndo mhosva yaanotanga kubatwa nayo iyoyo. Saka iko zvino zviri kutiratidza kuti vari kutonga nyika zvemakuhwa zvekuita kunzwa kuti vari kuziva kuti ningi ndiye aripo. Zvinova zvinhu same problem yakaitika pakubviswa kwavaMugabe. Vakazobvisa kuti vaMugabe vave kurarara mumaningirikeni ende vakutanga vakuda kusiyira mukadzi wavo kuti ange akuzopinda iye achitonga, nekuti vanhu vese vanga vakuti munhu wese kuna amai, kureva kuti vanhu vanga vakutaura kuti amai Grace Mugabe ndo vanga vakutopinda kuita president. Iyo dzinova nyaya dzemakuhwa ndo dzavakuita futi iko zvinozvi kutanga kunyeyana mubato ravo reZANU-PF. Ende zvinova zvinhu futi zviri kuratidza unhu hwavo nekurohwa nekusungwa kuri kuitwa vanhu vachinzi vari kuda kudemonstrata inyaya dzemakuhwa dzavakangonzwa asi hapana abatwa achidemonstrate, asi vanhu vari kungosungwa vari kungotorwa mudzimba dzavo nenyaya yekuti vakanzwa inyaya dzemakuhwa kuti muri kuronga mademonstrations ndobva vatobatwa. Ndo nyaya muri yeZimbabwe dzandiri kuuya nayo zvekare ndikakubatirai yezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kusazivawo kuti imimi munoionawo sei nyaya yakadai so. Kana uchakatanga wasvika panapa first time yako panonzi paKulian TV, I am the Nyayame ndo zita rangu rekuberekwa. Saka gara wasubscribe, ukomenda, walike, washare. Tosangana pa next video panapa patinokupakurirai ma-updates.